Right, ndadzoka zvekare mhuri yeZimbabwe. Pane nyaya iri kunetsa panapa. Nyaya yachivhaiwa nokuti chivhaiwa chaitwa zvakati, chivhaiwa chanzwa. So guys, let's be very honest. Inini zvangu maonera angu, handifunge kuti pane chichaitika kuna chivhaiwa. Why ndiri kudaro? Yubetenjeo chii chakaitika kwaari? Makauona mese kuti the guy akatobuda padhocumendari rera reAl Jazeera, zvisitombori zvekuti vanombokufotokopa kana kuti chii, vakanyatsomutora iye achitaura zvaari kutaura, achiita mafone calls, everything. But iko zvino zvachingori ambassador lunch. Hapana chakaitika. Tikada kutarisa vanhu vave vaviri vavo, iwo ndiwega unosara une answer ipapo kuti Hubert Angel na Whitney Chivhaiwa ndiani aiunza more value muzanu PF kana kuti kwavari. Toziza Hubert Angel ngori is a prophet, chake chaakaunza maconnections chichichichi achitiraidi Zimbabwe, and ndichazonomirira ndichange ndiri voice ra President Idi Mnangagwa achitoenda achitoshandira ingina achienda. Chivhaiwa tungomuziva achingotengera vanhu maakwa achingodai dai dai dai, obva angoti nekuwana matenda, ndo zvinhu zvatiri kuzivana nazvo Chivhaiwa so far. But iwo wakada kuzvitarisa iwo, kana uchifungidzira kuti Chivhaiwa ane zvaachaitwa, chimbondiudzwa kuti ndiani ane more value between Sekune Chivhaiwa na Prophet Hubert Angel.